as his personal producer. Personal producer. So can you tell us the side part, especially on the music part of Soulja Love? Maybe you can tell us from the start what inspired him into the music industry and what issues did he want to address and so forth. All right. Hello Zimbabwe. Apa so munhu kuti handirwadzi zvekuti zvinhu zvacho tadzosirwa mashure tese totochema. Saka pane zvimwe zvekuti music ndiye munhu anga ari pillar of strength wangu, ndiye anga aindimotivate achindisimbisa pazvinhu zvangu zvese. Isusu takaita mahits akawanda dai upenyu hwaitengwa, mahits akasiyana siyana nazvandomudira aifuridzi mushamukuru tichitanga so munhu kuti aida kusvika kumberi, then ibva asvika kumberi vatonditi iwo unoda kuti uite personal producer wangu. Ndobva ndatomboona kunge ari kuita mafanisi, but nekufamba kwenguva munhu kuti akazongondishedza ndobva atotanga kutofambawo neni tichitoproducer music yakawanda. So tanga taita mahits akawanda nemamwe andisati ndatoburitsa izvezvi anga achingoti dzondo ari Fire King tinomaburitsa maimanje papapa ndopatinoburitsa mahits edu. Saka rufu rwatikuta zvekuti ndakatovarairwa ndisingambofungire kuti mukoma wangangondisiya. Saka ndinguti Mwari dai mangorangarira mweya wake, because munhu aida kuti tese tiende kumberi, aichengeta mafamilies akasiyana siyana. Saka ndinguti Mwari dai mangorangarira mweya wake zororo murugare. I don't think kuti pane anyone anokwanisa kureplace Soulja Love pachira nanoimba zvake. Ndifunga kuti pane anokwanisa kumureplace. Soulja Love was a hitmaker and titori nemahits mamwe atinoda kutoburitsa akanga tisati taburitsa. Ndakangomirira sei yake nengou yake kuti ngatitingoburitsei. Saka it's a loss kwatiri tese muri Zimbabwe, including me nevamwe vasipo panzvimbo panapa. Takatarisa nziyo dzake dzaaimba, ndezvipi zvamungati aida kuti zvigadziriswe either at family level or at country level munyika kana kuti kumhuri kana kuti papersonal life yake? So anga asingadi satanism ndochinja ndakadzidza pamusic yaSoul Saka aitotuka satanism zvinhu zvakasiyana siyana, but anything to do with satanism vanhu vanobata mushonga anga asingavadi. Munhu wekuti aida kuti vanhu vakateerera music yake vave nekuchinja, so munhu airumbidza Mwari. Music yake yese inoimbwa Mwari.